Yes. Yes. Ndipe TV yangu ngandidzokere ndipe zvinhu zvangu zvese ndiende. Apa ora tikona. Ndipe TV yokuya kuzva TV. Ndatoya kuzva TV. Pazvinhu zvese kuzva TV. Chamari ndingatokwanisa kukusira ma speaker ne decoder. But TV ndikuenda nayo. Haipa pa ndikunyepere. Hauna chinhu chauri kutora. Haipa pa ndikunyepere. Hauna chinhu chauri kutora muno. Imhosva takarambana. Ma relationships haapere. Chamari izva mina ndobva ndakudza. Apa zviri kuitika vanozoti iwo zvauri kuita zvakafanira kupfeka hembe dzemunhu akafa. Unengo chipfeka hembe dzoba munhu muridzwa dzakafa. Saka iwe TV yangu ramba kutonerei nandi si hatichadanana newe. TV yangu ramba wakangovhura vhura dziso uchiona kuti TV yangu hauna zvauri kumboi hauna zvauri kutaura hauna TV yauri kutora chokwadi sorry ndikumbiro ndakutanga ndikudzosera kumashure ndidzimiro ndiwe dzima dzima uchakuta TV yacho uchakuta TV unamuri mushaya nyaya TV haunyarere wewe haunyare aiwa haudi kunyarwa nyaya kuti nyaya kuti unange nyaya kuti unange takadanana twist takadanana iyo wakandipfekedza chiringi chako ndichitendera munhu ndakapfeka chiringi chako wewe kundita Lord of the Rings inini Lord of the Rings is a chico. Lord of the Rings in Diani. Kunipeka jironzi engagement ring. Kuska pakuzo visa. Chamari. Kuzoka kwanakete na baby dedo angunya kuti yongo sna plan do chokwani. Saka zogera iko. Iwo muna ne dzungu. Ndai kuzoti ma plans akawandisa neyo but dzungu. Unongo uri muna akama waida zvinhu. Kuti kuna ntwa 2 years achi plan. Uno plan na chipa relationship. Cha ndai plan. Ndai 2 years takata relationship yedu 2 years. Ndai toronga kuti kana raire chi 5. Taita 5 years. Rechi 5. Wokuto plan na city ka. Ndato city kakana wakutopela nawe 5 years. Tuona TV yako. Ndio chitaya kubatanidza zvino. Tuona TV yako kusumudza TV yako li. Uchipedza kusumudza. Kana iri yonguva yacho inoye kuri zvoni, munhu anoti anoclaim zvinhu zvako because takarambana. Tuona TV yako. Ah, TV inotora box. Tuona chiti box yako chiri mumbedroom. Uchipedza kubuda ne TV yako. Wakati zvakanga mashure zvingamboita. Kudzora mashure TV. Ndinokwanisa kuma zvinhu zvakawanda zvandakakutengera. Zvedenda ranya zvino kutorera zvinhu kana ndaipina mumbedroom yako mesi kutora zvinhu zvangu zvedzoka TV. Uchipedza kutora TV yako bose kuti musi wemanda usikondo basa. Zoma nasona basa je. Eh, hauskondo basa. Ndongofonera brother yangu, ndobva ndamuudza zvoni li auya akatsva TV yake and ati hasuda kuya kubasa. Zvoita square. Handi basa ndakakupa ini ndakakupa through my connection. Kubasa kwe brother yangu ka. Ndizvozvo. Tora iri mukati. Ina ndaisadana ne brother, ndaisadana ne brother yako kai. Wedana neni. Asikubasa kwa kushana ndekwani. Tora TV yako. Tora TV yako. Apa mai zvita kuita mai ndizvokera izvo. Iwe uri kuna program inde chi. Yo uswa ndei chi. Iri kupera nguva iyi. Ndebenje. Tandi bvunze zvina nebasa rese. Apa zvotoita kuti ndazvo ndandaya kuzengo cheka ndona apa kona pano kuti kuma line up. Ndaida kuti ndino pagadzirisa. Anoti yo uri free to entertain ndino igadzirisa todzoka odzoka nayo. Ina nguva ndina need nayo iyi because ndakazotenga imwe. Ndine imwe silver. Saka ngochimboidi iyo yacho. Ndaida kuigadzirisa. Akakutoti akafa ndiani. Ah ndangoona sound yacho pandapinda apa ndichikuti. Hai baba. Nai, ndongora dza masimba zvane basa rese buda muno. Chamene saka hapasina anodzokera nano ndakuita sei? Hapana kuzokera nani? Nini? Kuti 5 years ndinewe. Aya pa ndida kungokata tena kuti kana 8 months tichitondobana ngo. Azviite. Azvikana uchizotora TV, TV set. Ah, iwe vamwe varume vakutora kusana wo dzimbe uyo uchindira TV unopenga. Buda muno. Murume mukuru unofambira TV. Sama, ma speaker unozongopota chipo kuti apo kutoonekura sei. Ndi unblocka iyo titaure ka WhatsApp. Ah, ndina kwa unblocka kwani kuti libuda muno. Wakutiza violation manje zvauri kuita izvezvi. Ndokusungisa buda munhu. Sa usa usazongoudza udza mukomo wako zvinapasa ndinongovaona mandeve pandiri kuenda kubasa pacho. Na. Ah, all right.